Eh, Clinton. Kumuri sei? Ah, ndinofara. Ah, usufara. Nguva yaita yekutaurira kuti ichasvika yasvika. Ah, for sure makataura. Eh. Muromo wevakuru hauwire pasi. Kutaurirai kuti itai plan, itai plan makaramba. Saka ha, rudunukai mega mutiudze zvakaitika. Ah, zvakaitika pandakatsvagirwa neAustralia ka paye pekugara hapachagarika. Mudziyo yakaburitsirwa mune imwe room yakaiswa mune imwe room zvikanzi room iyi e, yatabvisa zvinhu zvako ndiyo yatakuchengetera zvinhu zvemufi e, tozvichengetera imomo nokuti takada kuzvisa kune mamwe maroom ari kunze uko zvinobiwa nembavha vakachoburitsa property yangu vakaisa mune imwe room vakaisa property yambuya vakatisiya apa. Alright. Ah, nyatsotiudza kuti zvakafamba sei kuti zvizosvika pastage iyoyo yekuzobudiswa kubva pazvakatangira kusvika zvizosvika ipapa. Chii chakaitika? Chinhu chakaitika zvakatangira patakaenda kumusha tichienda kunoviga ambuya. Ah, taviga ambuya paye vanhu vakumhanya manje papa yekuenda kunokwira ma kunokwira motikari dzekudzoka kuno zvikanzi namainini vangu ah, Tinashe urikuda kuenda kupi? Ndati ah, ndakuda kuendawo ndakuda kuenda kunokwira mota ndibate nzvimbo ndidzokere kuHarare. Kwanzi hapana kwauchadzokera, munhu waikwanisa kugara naye ambuya vako tavaviga vafa, hauchakwalifaya kugara pamba ipopaye. E, unogara seiko nevana? E, sekuru vako futi e, havachada munhu pamba papa. Tinoda kugadzirisa imba, tinoda kumaintaina imba. Alright, ebva zvaita sei? Ah, ndiri ikoko vakazonondisiyawo. E, ndanokwirawo mumotikari ndauya, asi vaichoda kuti ndisare ikokoko. E, property yangu yozoteera nerori. Alright. Ndakazonobvira ikoko kuti handina kana hembe yacho yekuchinja, handina kana hembe yacho yekuita sei, handinowo chandakasvikawo ndakabata. Vari ikoko vanodawo chekudya. Ndandakuita neke ndakuenda kunonoparadza zvinhu zvevanhu, vanhu vakaomerwa kudaro kumusha. Alright. Saka iwe wabvira nharo ubva wadzoka kunoku? Ndadzoka kunoku. Ndadzoka kunoku, ah, ndakagara papai vanhu vari kunodzokerawo kwavakabvawo one one. Ah, eh, marimwe zuro ndakachorara zvangu. Ah, kuma 8 9 10 ipapapa. Ah, ndakanoona sekuru vachipinda, sekuru vangu hanzvadzi yamai vangu nasekuru vangu mwana wasekuru vangu. Vachipinda vachobata zvinhu, vachoburitsa zvinhu vachiendesa mune imwe room. Wangorara zvako? Indakarara, ndakazopedzisira ndamuka ndakati ah, hazviite kuti ndirambe ndakarara panapa zvinhu zvichienda, zvinhu zvichinoburitswa. Ndakafungidzira kuti zvinhu izvi zvakuendeswa kwana Clinton. E, ndakaona ah, zvinhu zviri kutopinziwa mune imwe room papai. Ndakuwamukisa, mamuka sei sekuru? Vakanondimukisawo, vakanokontiuna vachinonoburitsa zvinhu. Ndaona zvinhu zvese zvaisiwa mune imwe room, zvaisiwa mune imwe room. Pari zvino ndiri kunorara muroom iyoyo makaisiwa zvinhu. Ndiri kutotadza chaiko kuti ndichorongerera mubhedha, e, ndigadzire mubhedha ndirare pamubhedha. Ndiri kunowaridza pasi magumbezi. Alright. Saka vakakuudza here kuti vazviisire imomo? Vakakutaurira? Ainini vakanonditi e, ndiyo rodhi yacho iyoyo iyi number 2, pari kuya number 3, 3 yacho kubuda zvichipinda murori zvichiendeswa kumusha. Asi hei, zvakaendeswa kumusha ka, ndinochema stereki zvakanyanya nokuti ndiri munhu oneniwo ndakatarisira kuti ndiendewo kunogara baba wangu kuChegutu. Ndakatarisirawo kuti neniwo ndiroorewo ndiwanewo mukadzi. Apa wakapiwa time wani yekuzviita zvinhu izvozvo, kungoese waiita sei? Vanga vangu relax. Hanguva yese iyi ndaichonoti ndakanobatwa nepfungo dzekunoti a ah, zvafari pamba e, pehama ah, ndinonogarawo ndozonobvawo kana zvinhu zvanguwo ndakuonawo kuti zvinhu zvangu zvanaka so chinhu chinonzi rufu ka chakapindira kumba kwedu ka ndicho chinhu hey, chakakonzeresa zvese izvozvo kuri kubuda shoko rekuti ambuya ndivo vaikwanisa kugara newe ndivo e, vangu vakakujaira ndivo vaikuziva stereki e, ndivo vanga vakakujaira iwewo ah, but mimi mamakapiwa ah, kusvika december wani kugara ipapa pamba ipapa wanga wazvikanganwa futi because december wacho atosvika ka saka vanga vachazongobva still even ingadai ambuya wacho vasina kufa kana kuti ah, mbuya vasina kufa nindi handi ndisina kana tarisiro yekuti ndichabva ndaingotiwo eh, ndana sekuru eh, nana mhama vari kutaurawo eh, asi ndichizivawo kuti ndinofanirwa kubva oh. Nokuti ivo shoko riri kubuda kuri kunzi ambuya ndivo vaikwanisa kugara newe, ndivo vanga vakakujaira pazvinhu zvacho e, pakugara. Seiko zvino munhu wese ari kubva pamusha panapa, imba yatiri kuda kuigadzirisa. Saka iwe ufanira kupinda muroad number 3. Ndofanira kupinda muroad number 3 asi ndinoti e, kudaiwo na ivowo vabereki vandiregererawo, hapanowo kwandingaende, handingaendiwo kunogarawo nanasekuru vari kutambawo nhamo kumusha ikoko. Handina kuramba, ndiri kubvuma, asi yei yange wangu wamutoro kwavari ananasekuru. Manje ndiri kunoko hangu, ndinongobvawo kuhangu kwandinobata bata ndichishandiswa nevanhu e, vane zvinhu zvavo, ndinobvawo ndadyawo. Kana ndichisvikawo kunoko kumba handisvikowo ndichinetsawo kuti ndine nzara e. Saka chitongonanga ka paChegutu apa, hapana hapana inganzi pressure here wangopindira Chegutu? Chegutu yacho kuti ndinange iyoyo, Clinton is a long trench. Baba vangu vakachobva ikoko. Oh. Munhu anongoloja loja, munhu anongoloja loja, havasati vane imba. Vanongoti vakaenda apo, enda apo, enda. Vakaenda apa. So ndakazononzwawo nemumwe munhu ane mudzimai wake anoshandira kumagaba uko, zvikanzi ah, baba wako ndakavaona kuKwekwe vari kutraina magadzi ikokoko. Ndakatovaudza kuti ah, Tinashe tinaye kuHarare uko, anongoitawo yake yaanongoitawo, achinodedzerawo mabhero, achichererawo vanhu mvura kuti awanewo mbichani. Oh. Kukwa ikoko kwainzi usare kwacho ikoko, handi varitokuda zvekuti haungambodzingwa kuenda ikoko? Ikoko kwavari kuti ndiende kwaMutoko? Ehe, kwawainzi usare kwacho. Kwandainzi ndisare, kuti ndisare manje property yangu ka? Eka, property yabuditswa ka, saka wotongoenda nayo. Panganzi pakaipa. Ah, ndinokumbirawo hangu kuti ah, property imbomirwa kuendwa iyi. Kuinda? Ah, property yangu enda unogara kumusha kuruzevha yange yakuita neke property iyoyo yakunonoparara yakadaro, nokuti hapana pekuti pandichati ndawanewo mari ndiri ikoko kumusha, ndakuda kuuya kuno kutaundi koisiya ka kumusha ikoko. Alright, saka iwe uda kuti zviitwe sei iwewe? Handi apa wadzingwa here? Saka iwe uda kuti property yacho ende kupi? Vaibudisa ka road number 3, vanonga kuibudisa panze manje, handi vakutaurira? Saka iwe uda kuti iitwe sei property yacho kana usingadi kuti iende kumusha? Ah, zvinhu zvakandiomera izvi, zvakandiremera kushaya kana chekureva, kana chekutaura, kana chekududzira chaiko chaiko. Ah. Pakaipa. Ah, pakachoipa ipapapa. Kana kubasa kwangu futi kwakaoma. Oh, hakusi kushandika. Hakusi kutomboshandika, ndichinoti kudai zvaigonawo ka ah, vandiregererawo ipapa apa eh. Aiwa, iwo hausitodiwa, ndo nyaya iripo, hausitodiwa pateni. Handisi kutombodiwa. Eh, ndo zvitoripo ende hazvimbofa zvakachinja. So property yangu haingaendeka kumusha kwaamai ka? Ah, idzodzo nhare idzodzo manje hapana zvadzinombobatsira ka, because yatobuditswa ende pakandiroti number 3 kana kutobuditswa panze futi hapana zvaunoita, newewo futi unokwa kutokandwa panze. Saka kana utori mumwe munhu uchitoita plan, uone kuti ungaite sei, ungaende kumusha ikoko here kana kuti hameno zvaunenge wakuita. Plan yacho handina. Ah, saka hameno yai kwako. Zvokoti dai Mwari vapindira, vanonamatawo vandibatsirawo kunamatawo ipapapa. Zvaakundikurira zvinhu izvi nekuti property yangu iyi is a brand new property. Oh. Kana mbuya Amiya vari kuAustralia, kana vakateerera. Ambuya Amiya wapi kwe? Ambuya anonzi ambuya. Ah, ndiwo vakakutengera property, iwo wakutomoka futi. Ndakutomoka. Vanonzi mbuya. Vanongonzi mama. Mama. Eh. Ah, zvinhu zvaoma mama kuno. Property iye yamakatengera magafa Tinashe yakuburitswa panze nanasekuru. Vari kuti havachakwanisa kugara neni nekuti ambuya vakafa. Munhu aikwanisa kugara neni kuri kunzi akafa. Haa mama, pandiomera, pandiremera ipapapa kuti property iyi iendeswe kwaMutoko kune vanhuwo vari kutamburawo, anana sekuru, hanzvadzi dzamai. Haa, pakaoma ipapapa. Haa, ndinongoti kudai Mwariwo vatungamirirawo, vapindirawo, nokutoti kana kutoenda kana kwangu kumagaba uku hakuchaendeka. Mapurisa ari kukanda matear gas, havasi kuda kuti tishandire panzvimbo ipapo. Hazvinhu zvakachondiomera chaiko chaiko. Ya, saka mahwani chaiwo. Aiwa, bo hava tapanzwa, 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 iri bo magafa. Property yakatoburitswa, ikatopinzwa mune imwe room, kuti takasvika kumba ikokoko munochoona. Alright, sa iwe wapiwa madays mangani kuti zvinhu zvako zvese zvibude pamba ipapo? Wapiwa madays kana kuti wangonyarara? Vakanonyarara, pana chavakataura. Vanongoita action vakanyarara. Action, action talks. Okay, aiwa bo, aiwa bo, tapanzwa. Asi ndinongotiwo kudai Mwari vapindirawo mukati mehana, mukati memwoyo wasekuru vangu namainini vangu, hapanowo kwandingaende. Ei, tapanzwa, tapanzwa.